Atobe mani, rwakanaka kunge tichisangana zvekare pane pfanyiro ya Citizens Movement Radio. Nhasi musi wechipiri, mazuva makumi maviri mumwedzi wambudzi 20 November 2024. Masorese iwo vadiwa vatereri, tiri kusangana panguva yenhau dzichiverengwa na Ferdinando Mujamba Jecha. Misoro yenhau dzedu dzanhasi iri kuti vachamisa vokurudzira kuvandudzwa kwenhau musangano wakakosha weSADC uchitangawo muHarare. Vagari vekuchilonga vanonzi havachina kugadzikana, vatyira kungodzingwa chero nguva. Mutungamiriri wevanhu Advocate Nelson Chamisa vokurudzira kuvandudzwa kwenhau uye kupa mapato ose zvematongerwo enyika mukana wakaenzana munguva dzesarudzo. Vachinyora padandemutande ravo vachamisa vanoti vatori venhau vemuZimbabwe vanofanirwa kutora muenzaniso wechidzidzo chakanaka kubva kuvatori venhau vekuNamibia panyaya yekubudisa sarudzo. Vanoti mapato ose ari kukwikwidza musarudzo anofanirwa kupiwa mukana wakaenzana kuitira kuti vagari vemunyika vagone kuita sarudzo dzine ruzivo rwakakwana. Mashoko avachamisa atsinhirwawo nemumwe mutori wenhau ari kuNamibia vaJohn Grobler avo vati: A free and independent press is absolutely critical to any free and fair elections because a freedom of expression as articulated by a free press is basically the key cornerstone of any functional democracy. The tendency unfortunately has been over the past 30-40 years amongst all these former national liberation movements to monopolize mass media, especially state media, and abuse that in order to push their own agenda. And you know, the less people know, the easier it is for the more fascist minded to exploit fear and ignorance and victimize their opponents, as we, you know, very clearly can see is the case in Zimbabwe. It's noticeable that where there is a diversity of opinion and where there is a diversity of a free and independent media like in South Africa and in Botswana, we saw the incumbent toppled from power. And that's, you know, basically my greatest hope for Namibia is that in spite of, you know, the Swampo movement having done the same here, which is to monopolize mass media, state media, and install all their own apparatchiks in all the key positions, there has been a diversification of media in which social media, of course, also played a very large role. So, you know, the freer the media and the more independent the media, the greater the chances for democracy to A, survive, and B, to actually thrive at the end of the day. So, yeah, this is why I do what I do. I'm an idealist and I believe that, you know, the pen is mightier than the sword and I will stand by that. Musangano wakakosha wevatungamiriri venyika dzemuSADC wotanga nhasi muHarare zvichiratidza kuti nyaya yeMozambique ndiyo iri pamberi mukukurukurwa mumusangano uyu. Mozambique iri kusangana nematambudziko ezvematongerwo enyika nekuda kwezvakabuda musarudzo, izvo zvine kupokana apo mapato anopikisa ari kupomera bato reFrelimo Mosva ekuberedzera sarudzo. Panguva imwe cheteyo mutungamiriri weZambia vaakaenda eChilema havana kukwanisa kusvika pamusangano uyu uye vatumira gurukota rinoona nezvekudyidzana nedzimwe nyika. Nyanzvi mune zvematongerwo enyika vaSimba Mokori vapawo maonero avo pamusoro pemusangano uyu pamwe nekusavapo kwavaHichilema. Tinzwe vachitaura. True, Harare today is hosting the SADC Extraordinary Summit, which has been occasioned by the deteriorating crisis in Mozambique, precipitated by disputed election results, where the opposition is accusing the hitherto ruling party, Frelimo, of vote rigging. The serious political crisis, the political conflict which is degenerating into utter chaos in that country, has necessitated the holding of this urgent summit of heads of states to try and find a lasting resolution to the, you know, degenerating chaos in the Republic of Mozambique.
Now, what I personally find interesting is the choice of the location where this SADC Extraordinary Summit is being held, Harare. And it might be that because ED Mnangagwa, who is the head of Zimbabwe, the Republic of Zimbabwe, the President of the Republic of Zimbabwe, he is the SADC chairperson. But the iron in there is that Zimbabwe itself and Mnangagwa, with his party, the ruling ZANU-PF, he has been fingered as having interfered in the elections in Mozambique. And this is one of the grievances that the opposition political parties in Mozambique has been ventilating, that ZANU-PF members are allegedly accused of having been participating in the elections. And it is considered to have been one of the, you know, strategies that was used by Frelimo to rig the elections. And also one aspect that touched the storm was when Mnangagwa congratulated Frelimo even before the election results were pronounced by the election management board of Mozambique. And now we find that the very people that are being fingered in having precipitated the crisis, and who have been alleged to have also, you know, participated in the fraudulent stealing of elections in Mozambique, are the ones that are being called upon again to, you know, adjudicate the conflict that has degenerated and deteriorated in that very country. I find that very ironical. And also we hear that Hichilema, who is the president of Zambia, he has distanced himself from the gathering in Harare and has sent his foreign minister to attend that summit. This is very telling, and obviously it was expected. The relations between Zimbabwe, Harare and Lusaka are not so rosy and colorful. This has been over a period of time with the diplomatic relations, you know, taking a dip between Harare and Lusaka, including some high-ranking officials within the government of Zimbabwe sending out threats to the person of the president of Zambia. And this could explain his stance that he didn't want to be part and parcel of the extraordinary summit that is taking place in Zimbabwe. I also think that it might be his way of, you know, disagreeing a bit subtly with the wording of the extraordinary summit in Zimbabwe by a head of state with the SADC chair who is fingered in the fraudulent wording of elections in Mozambique. It's quite interesting, but these are my opinions. And finally, I just hope that this extraordinary summit is definitely going to come up with a progressive resolution to the crisis in Mozambique, because it is the ordinary generality, the overwhelming majority, ordinary people in Mozambique that are suffering because of this political crisis that has embroiled that country. Vachitaura maringe nenyaya iyi imwe nyanzvi mune zvematongerwo enyika Dr. Ibo Mandaza. Vati vamunangagwa havagone kuva mutongi gava pamatambudziko ari kuMozambique sezvo ivo nebato ravo reZANU-PF vari ndivo vakatumira zviuru nezviuru zvenhengo dzebato ravo kunovhota musarudzo dzakaitwa muna gumi guru kuMozambique. Tinzwei Gava Mandaza vachitaura nerepfenyuro yeSABC. Yes, the old boys club, as people say. That's very true. Except that now we are seeing it blatantly demonstrated before our eyes. I mean, take the case of Mnangagwa, who's the current chair representing Zimbabwe as he does. It's rotational, so there's nothing significant about it in my view. But it does raise important questions, especially with regard to Mozambique. The purported chair of SADC makes a statement at a party congress meeting congratulating Chapo even before the Electoral Commission in Mozambique had pronounced itself on the matter. So you have a situation which one might say
the chair is conflicted. And how does he mediate when he's already taken sides, so to speak? Yeah. We have a problem. Yeah. A big problem. And Mozambicans are correct in raising legitimacy questions around that. And secondly, you have a situation in which Zimbabweans figures, allegedly 289,000 Zimbabweans voted in elections in Mozambique. If that's true, it speaks loud at the fraudulent nature of elections, fraudulent nature of elections in our region, at least in Zimbabwe and Mozambique. Vagari vekuchilonga kuchiredzi South vanotiwo havasi kunzwisisa ramangwana ravo nekuda kwekutyira kuzodzingwa munzvimbo dzavari kugara. Mumwe wevatungamiriri kuchilonga vaLilson Chikutu vanoti kunyange zvazvo nyaya yekudzingwa kwevanhu pachiitirwa kurimwa sora reLuseni yakanyararwa, vagari vachakabatira hana maoko vasiri kuziva zvichaitika mangwana. Vanoti vakawanda vavo vakadhomira urongwa hwavo hwekuvaka nekuda kwekuvhiringidzwa nenyaya iyi. Tinzwei vachikutu vachitsanganura. Tinonzwisisa zvachose kuti nyaya yeLuseni naDan Dairy haisati yabuda muno munzvimbo medu yekwaChilonga, yekuti vanoda kuti nzvimbo iyi vaishandise kurima Luseni. Naizvozvo vanhu hapana tina kana kugadzikana, nokuti chirongwa ichi tinozviziva kuti hurumende inoramba ichiita maungira ichichitaura. Mukanyatsotarisa MP watinaye haasi munhu akakurira munomu, haasi munhu watinoziva nyange pamba pake, haana panoti ivhileji yake. Saka zviri pachena kuti akangoiswa kuti agoita rubber stamp zvinhu zvose zvinodiwa nehurumende kuti zviende mberi. Saka naizvozvo sevanhu vemunharaunda memuno maChilonga hatisi kutombotofara, nekuti kwanyatsotarisa mazuva akadarika pavetaura nyaya yekuti Dan Dairy anoda kupa chikafu nzvimbo ino yekwaChilonga chemombe. Asi isu tiri kuzviona kuti chinhu ichi inyaya yekuti Dan Dairy zita rake rigoita sekuti zita rakanaka, asi iri rezita risina kumbogara rakanaka kwatiri, nokuti ndiye munhu anonzi anofanira kupiwa nzvimbo iyi nekuti yatinorima isu kutagozorima Luseni. Chinova chirongwa chatinoramba tichichiramba kuti hatimbozofi takachigamuchira. Saka naizvozvo MP uyu unoda kuti iye haana kana munda, haana kana musha unogona kuafektiwa. Munhu anongozviti ndakauya muno ari munhu wemabhizinesi, vanhu tondoziva ari munhu akamboita mupurisa munomu, but haana musha munomu. Saka naizvozvo tinoona kuti tiri mudambudziko hombe, because haambozofi akatimiririra, because kuafektwa kwakwedu hakungozofi kwakamuafekta iye nemhuri yake. Saka tinoramba chirongwa ichi tichiti hachisiri chunhu chakanaka kwatiri sevanhu vemuno maChilonga. Mushure mekumanikidzwa nenhengo yedare reparamende inopikisa vaagents gumbo, vaEmerson Munangagwa vosarudza vaLove Mo Matuke kuti vave gurukota rezvekuchengetedzwa kwenyika, kana kuti Central Intelligence Organization CIO, iro rinova bandiko rinogara richipomerwa mhosva yekupamba nekushungurudza zvizvarwa zvemunyika. Vatsoropodzi vanoti kusarudzwa kwaMatuke avo vanobva kwaGutu kunoratidza pachena kuti vaMunangagwa vari kungosarudza vanhu vedzinza ravo mune zvematongerwo enyika. Kuendererawo mberi kwekugariswa muusungwa kwemurungu wemusangano wezvizvarwa zvemuZimbabwe vanoremekedzwa vaAmos Chibaya pamwe nevekuAvondale 65, chinonzi chiratidzo chakajeka chekushaya mutsa munyika panyaya dzekodzero dzeveruzhinji. Mashoko aya ataurwa nemutauriri webato rinopikisa vaGift Hostels Siziva, avo vakurudzira vagari vemunyika kuti vasanyanya kuchisidzirwa nezvematambudziko avari kusangana nawo. 65 vekuAvondale vari kutarisirwa kudzoka kudare nemusi wechishanu kuzonzwa mutongo panyaya yavari kupomerwa yekuungana nechinangwa chekukonzeresa mhirizhonga. Muimbi Tambaoga uyo aizivikanwa nekuimba nziyo dzekutsigira bato reZANU-PF panguva yechirongwa chekutorwa kweminda nekukurumidza, anoti akangowana $200 chete emadhora emunyika, kana kuti $200 pabasa rese iri raakaita.
Tambaoga anova akaridza nziyo yakaita mukurumbira yainzi Murambe Makashinga. Anoti haana kumbobatsirwa zvakakwana kubva kubato rezano PF kunyange zvazvo akabatsira bato iri kutonga nenziyo dzake. Mumwe mukuru mubato rinopikisa vasemugondongwe vanoti mabatirwa akaitwa Tambaoga anofanirwa kuva chidzidzo kumunhu wese wemunyika. Kuti bato rezano PF rinongotarisira simba asiwo arigone kubatsirawo zvaro vanhuwo zvavo. Vakurudzirawo vagari vemunyika kuti vasashandiswa nebato rezano PF kuitira kufambisa zvido zvevashoma. Tinzwe vachitaura. Ndiri kurangarira I think kuma 2008 uko kuti munhu wese waiti uchifamba wakarivara waigona ngokaruka wakutanga kuimba Rambai Makashinga. Asi mukatarisa the voice behind Rambai Makashinga majingles aishandiswa nezanu PF, Tambaoga izvezvi ari kutambura ende zanu PF aisi kana kutarisa nezvake. Izvi zvinongotiratidza kuti zanu PF hainei nemunhu. Vatungamiriri vacho vane chekuita nekuchengetedza simba ravo bedzi. Iwe kana watoshandiswa ukapedza kushanda unenge wakutoraswa, nokuti wakutosvipwa waifanana nebabrigam rapera soup kana kuti dohwe ratsengwa rikaraswa kusisina charitarisa. Ndozvaita Tambaoga. Izvi zvinotidzidzisa kuti ngativei takangwarira, because kufarirwa nezano hazviro kuti yakukuda stere, but vanenge vachingoda the talent that is in you kuti vangoishandisa kuti vawane zvavari kuda kuwana. Tikatarisazve tine madzimai ekumbare mama musuno uno ndakavanzwa achichema chema kuti taimborariswa mumahotera. Mairariswa mumahotera nokuti makanga mune zvinonaka pazvamaida kushandisirwa, iye zvino zvinonaka zvakapfuura. Saka umwe noumwe ngaachinozvionera. Izvi hazviperere kumamusicians chete, even patinoenda kumaelections vanhu vanonzi vakaipa munoda, vanonzi ivhunde redu itorai pamunoda, asi tichingopedza maelections manhu vakunzi dzokerai kwamakabva. Saka this is the trend yezanu PF, haisi kugumira kuma musicians chete, asi tine urombo chaizvo neana Tambaoga vakashandiswa kuimba. Asi izvezvi vakutambura zvisingaite. Fungai kuti Tambaoga anoti pakuimba kwake kwese akapiwa only 200 Zimbabwean dollars, not US Zimbabwean dollars, ende kubva ipapo hapana kana chisvinhu chaakawana from zanu PF. Apa ndiye ari kupupura ega, kwete kuti isu tiri kumutaurira, ari kuzvipupurira ega kuti nothing, hakuna chimwe chinhu chiri significant chandakawana kuzanu kunze kwekuwana 200 iyoyo, nekuti akakonzeresa kuti vanhu vese tingofamba chiita kunge vanhu vanopenga tichiimba Rambai Makashinga murod. Only that mbiri iyoyo ndo yakawana, but upenyu hwake hauna chawakashanduka. Ngatidzidzei kuti zanu PF only use you when they want you, and when they are finished with you vanobva vatokusvipa, kuita kusvipa chaiko chaiko, kusvipa zvekuti havatozombocheuke nezvako. Mumwe kanzura wemuHarare akazvimiririra kuward 16 vaDanford Ngadzore vashorawo kusatevedzwa kwemutemo muguta reHarare, uku vanhu vari kupiwa nzvimbo dzekuvaka nevavo vanopamba nzvimbo kana kuti maland barons vachivaka pamusoro pepombi dzinofambisa tsvina. Vangadzore vanoti zvinorwadza kuti hurumende iri kuda kuti kanzuro iwane mvumo kubva kwavari yekuti zvivakwa zvakadaro zvibviswe. Vanoti kanzuro ine mvumo kubva kumatare yekubvisa zvivakwa izvi. Zvichakadai, vatungamiriri vaviri verimwe sangano rakazvimirira reCrisis in Zimbabwe Coalition vakaenda kudare reHigh Court vachipikisa bepanhau rinozivikanwa nekusimudzira zanu PF rinonzi The Patriot. Vaviri ava vanotisa chigaro wesangano iri vaPeter Mtasa pamwe naprograms manager Dr. Blessing Vava vatuma magwaro edare kuvakuru vePatriot vachida muripo wemadhora ekuAmerica anosvika 50,000 kusanganisirawo 200,000 yekusvibiswa kwezita.
Izvi zvinotevera nyaya mbiri dzakaburitswa nebepanhau iri richipomera vamutasa navavhavha mhosva yekushandisa mari yevabatsiri zvisina tsarukano. Tombotarisa zviri kuitika kune dzimwe nyika. Mutungamiriri webato rinopikisa kuMozambique vaVenancio Mondlane vakurudzira kuverengwa patsva kwezvakabuda musarudzo dzakaitwa musi wa9 Gumeguru. Vachitaura padandemutande reFacebook ipapo vaMondlane vanoti zvakabuda musarudzo zvinofanirwa kuverengwa patsva, vachiti ivo vakakunda nezvikamu zvingangopfuura 50 kubva muzana. Panguva imwe cheteyo mutungamiriri weMozambique uyo ari kusiya chigaro vaFilipe Nyusi vadanidzira vatungamiriri vana vese ava vakapinda musarudzo kuti vange vari pamwe chete kuitira kuti vaone kugadzirisa matambudziko akauya mushure mesarudzo. Chirwere chemanyoka chinonzi chasimukawo zvakanyanya kukaribha zvasiya munhu mumwe chete arasikirwa neupenyu uye vamwe vanosvika 40 nevana 74 vachinzi vatobatwa nechirwere ichi. Chirwere ichi chakatanga kupararira munyika kubva kutanga kwambudzi uye vanhu vakawanda vari kutyira upenyu hwavo kunyanya munzvimbo yekariba sezvo iri nzvimbo inoshanyirwa nevanhu vakawanda vanenge vachiuya kuzotenga hove. Munhau dzemitambo vatsigiri vemawarriors havasi kufarawo mushure mekunge Zimbabwe yarambirwa chibodzwa chakamuswa muminiti rekupedzisira pamutambo wayo neCameroon nezuro. Mawarriors akakundwa neCameroon nezvibodzwa toiri ndokudzoserawo kamwe chete mumutambo wavo wekupedzisira muboka iri, asi vakatowana mukana wekuenda kuAFCON 2025 mushure mekunge vaita mangange neKenya nekabodzwa kamwe chete 1-1. Mushure mekunge vari pasi ne 2-0 muchikamu chekutanga, Zimbabwe yakadzoka zvakanaka muchikamu chepiri umo mutsivi Terence Zukamanja akakwanisa kuchinja mutambo mushure mamaminitsi 40. Zimbabwe yakazorambirwa chibodzwa chekuti vaite mangange apo muridzi wepembe akaramba chimwe chibodzwa icho chakanga chakandwa kubva kuna Zukamanja. Chipedzisanawo dzedu dzanhasi tombotarisa misoro yadzo zvekare. Vachamisa vokurudzira kuvandudzwa kwenhau asi womusangano wakakosha weSADC uchitanga muHarare. Vagari vekuchilonga bonzi vogara vakabatira hwana mumaoko vachitya kuzodzingwa mumisha yavo. Nhau dzedu dzabva dzangoperera pano nhasi, dzanga dzichiverengwa nemiwenyu Ferdinando Mujamba Jecha. Ndakamirirawo kana kutenda chikwata chose cheCitizens Movement Radio News. Tovimba muchararawo zvakanaka.